Zvinorwadza moyo asi Mazepe adecide kuti ataure nyaya yestatus yake. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Ava decide iye akati aiwa guys, iri ndiro bhotoro remushonga wandinomwa uye ndakautorera kuJobeki. Ataura makore ake kuti ndewa 90 asi ainyenga zvikuru, ndosaka tiri patiri. Yo way. Don't buy. Guys, do you think ndikauya ndichita masikiti nenhau yechirwere ndipe maARV yangu? Show the second name. Guys, aya mapiritsa aya aMazepe aya anomozva kuti mapiritsa emunhu haabvumidzwi kunwandirwa, haabvumidzwi kutorwa aya. Ndino mirendo no ndozviziva iri ndo aRV iri vanoti kwai ndezvenhema. Mangwana ndichakuitirai vhidhiyo ndichimwa. Mira, ndakaona vanhu vaida kukusaiza vachi. Sisi Ketty vabva vakonfirma vakati aiwa ndeyake haasi avo nekuti ivo pavanotora avo havashandisi second name. Vachitarisirako ino handisi second name. Panoonekwa meno pakanyorwa zita kapa iro vanonyatsoziva zita rangu chairo chairo rakashunika. Anyway, I'm happy because pane address apa. Musaisa address yangu. No yako, not yako. Alright. Andiri ndo yekwa mumatora. Ivi yakanzi Johannesburg 2009. Exactly. Avanonzi Johannesburg era. This guy guys ungambaitsvaga ni ini ndine chirwere we He's brave to encourage people we ende zvamutotaura zvechirwere ka ndoda kutoti zvitobatsira umwe munhu because inini ndoda kukudzai ndainyenga ende kunyenga ndotonyenga but ke inondamira ndoda kukudzai chokwadi kubva musi wandatobatwa nechirwere ndakatoisa mabhiriki kudaiwo 1990 ndiri wa 19 koma musikazvizive uri mwana mudiki ne ndiri wa 19 siketi mamusikazvizive